Mugati. Yeleni. Tapi apa beri kita apa muda? Yes, untuk cuba ni. Dia macam apa ni? Mana ni pasal? Ini dapat garansi dari galak aku aku punya nanas asli dari musim itu bukan pada bukan berbuat sekarang saya ini mau bawa berarti ini dah bukan bawa apa ini dah punya ini dah garam nasi buku gaya gari apa sih nak sekarang ini mau bawa ini mungkin ini mau muda wen lepas itu mungkin nama ini Niwani inawe jio midai ni ngoi takana sabu kwa katika misa mtu kumana sabu kwa ngari saka ta so karaka usita kita buda mkindo wa kana mko kwa kati kubuda kwa kati kwa kwa sarati ibadati ya abo kwa baba kwa kati ukira kwa hai kwa sebana tuti pani kwa kati seroti uko kwa kati ukira kwa kati kumawe ndiko teta Kadang lagi dia mungkin pakai dia mungkin, ada yang kemusara kau mungkin pakai apa nama? Di mati jika kau mungkin tahu, karena kata tidak foto, mungkin ini nama, mungkin pakai jenazah buku sampai lewat agak, kau itu orang pun nasi. Tapi tak ada apa, tapi kau tak kau ini kau yang ada sekarang nak bawa sah buku, bukan apa. Aku cakap, anak kau ini apa ini kau muka sini, kau muka foto kana, apa sih ini apa apa sih bang bukan ini dapat pilih sabuk, ulu mau dapat pilih, apa dia angkat kita beri namun ulu bawa ini angkat bang mau mani ini kan sudah sana kok, tapi kau tidak nyam. Sekarang ini mani ulu bawa kau karena ada salah posisi itu, karena juga kalau di negara apa ini kan dapat di ulu itu sabuk, maka benar ulu sabuk, apa punya Makanya kalau saya sabu yang di sini, ada sabu yang di sini, oh banyak minta ese yang itu yang di kita tak bawa, di sini kalau di sini mesti siro, mana itu beri, ada tu bodi mah, tak bangkit, ada yang mau mata, bawa mau, ada yang mau makan bodi, malu aku angkat, ada yang bodi. Ini nak tahu lagi kita bawa, mana ni yang macam, itu sudah dibuat ini kau jawab itu kau, ini semua itu apa he? Kadang aku pun dah sabuk pun, sabuk yang tadi tu, ulu ni dah boleh, pasal kan jeruk habis terus. Tahu ni kena, bandar aku tu kalau kita orang ini, aku tu tidak, dah mau diangkat nuka, pasal ini nombor mati. Saga ini muka tu orang muda dia, ubah umur dia apa sih pakai bahan apa? Berapa kan boleh makan apa? Karena muka putih seorang marah ni munum, bagai muda dia udah tu. Bagai boleh ganjaran marah ni munum. Kata orang itu pun jauh, kali satu nombor kata akan mana bes. Ia bahan bagai tu lah, paling boleh mandi nanti nama kasar mereka. Mereka munum, bagai kan apa sih? Mereka dia apa bangga tu di mana? Aduh tu waka boli ngapo, ayah boli mampere. Sekarang hari kali ni, you ni kau kan nasi. Ia ulu ibu, ibu una mai wako. Ibu umpai kau kan namun dia mai ulu. Si, kata ni tu ibu tahu dia. Bidangnya aku ini orang dah tidak mudah kan ini. Datu gua bangun dari waktu ni sih apa mudah bang. Dah boleh buat dah banyak para kau ni mau. Ini dengan nasi sol. Sebenarnya ulu mandai kau ni. Kau kira bas. Kwenda kumda kwa shule kupita basi dora kwa. Saka yeye anapanda tusipo na watu tutengesa. Wewe utengesa muda ndo wangu. Yeye tu ngoka yale mwana ni ndo sasa. Wako ananza. Ndio ndio kutaulia mtandao. Saka uri utengesa sasa hivi. Wanutengesa mtandao.
Asi kutoka manga ndio manga. Sasa kwa hiyo ndakabata chirango. Indasha wakabanda kwa ishe. Andishe anga badala imbuzi ni $25. Nakuti wapeleka nini? Hii usema tu ndio ngomba mkatibu wapeleka nini? Ndio tumoja ni Maria ndio ile. Ana 20 members yangu. Ndio nisema Mambo tuko baraka kwa ngana nao. Wache ngozi yake nipo hapa hivi. Wanangu kuzambuzia wanangu sasa. Mimi sasa ni Maria ndina maana tusenza hiyo wodi kwa wewe au kusama yangu ba. Sasa hivi nikaone chongona. Bana hapa mshando ume mchana. Sisi Nyai matengeti kabisa. Nakati kama kipi. Sanyenze ukipi. 79, 80. Ndizo mautanga kuza kudare izvi zvine 2025. Tatopinda 2026. Saka iwe wakaborima kuti panaka. Ana kupinda pakasa. Mimi naomba. Ayo, ndazvizwe zvomuita. Ndatoizwa nyaya. Ini yangu iri pekuti nguva yese kubva 1980 kusvika izvozvo panzvimbo pacho ipapa pachimboitwei hapana zvinhu ini ndakazondoenda koorima ndakabhadhariswa kuti ndiye mambo ndiishezi kuti iwewe waenda koorima usati wapedza nyaya yako isati yapera kasimuna 1980 kusvikira izvozvi mambo mborimepi anondofamba ndindorima kukumbira kwakundorima muine midenyu ndatiuzimba zvitei kubvira 1980 chakuti kusvika izvozvi muringodzingwa alright okay ndaizwa kana pasina munhu pakanaka garai pasi mumwe zvavakabvapinza vamwe mwakatengesera vamwe kutengesera vanhu vakabatengesera mune proof here kuti vanhu vakatengesera handine shoko iyo kuti vakatengesera ndakuti izvizvi patone penzi umwe wacho nyanongoti wangari simba mwetu tatisisi takapiwa nzvimbo yashe ndisabhokwa ngari azizwa iwe famuzi kune mburi yakawanda saka mburi yenyu kugara mukokwanekanga nzvimbo iyo saka iyo vakabvakuraupa vamwe hama zake wazukuru nevamwanga kutengesera vakatotengesera ndivamufundira vandugura nasaziva kuti vakatenga kamanga vairi vanenge vairi vakatenga saka imi kuti nhasi mawina nyaya yenyu itimezi kuda kuobvisa vanhu vese ini ndakandadizvo kuti zvakatarosana amwari kubva ndi pasina kusenza kwacho panditora hangu nendirimiwo ndirege kufamba kwakutsvakamita kumusaya wamwari awakaisa vahandisinei nawo saka iyo wakabva yakomangara kwadhesi kwamutasa kwakukoti yemunhingo kwamejasiti ndokubva yakomangara handizi kuti udomangara yati kwai ndatora wamunda ndisamudzi here inini handizi kuti imwe mambo mungotora wamunda ndisabhuku here zvimotonga mbota zese kana makamboona sabhuku nguva yakomutora mambo wakutora imwe munda nechekuita here nekubvunza chamire mubvunzo une chekuita nekutorerwa aiwa ndopakanaka garai pasi mapepa ane chekuita nezvere chipe ndakuti mukoma aiti verify mapirwenyi akazobvire panyumbani mapiwa pasina mukoma wara tiritunga nyaya zvese usasimudze maoko yakati iro sinziwe kuziweba wakatiwawo ndimukoma matonaa ndawakuti mukoma aite testify takapiwa mapirwenyi akazobvirenyi saka it's almost 2 months ngoma yako anangu yako
Like number I'm going on the phone. You will text it till do not do this. You do the better than someone that really want. Then that one of the yes, good completely in the window. So they can put this in any do that put on your profile. That's your own room. 1956. That's the old one. That's a number I do. Madame, but in the person, the button is 56. Upon another two. May guru, my name, my own. That's your problem. We didn't know this is about your number. Then about the man, she saw never come back. And this is the right. Come on, my God, you are walking back. Arufisa wanhu panzvimbo iyi ndiani? Arufisa nzvimbo wanhu panzvimbo iyi iri kunetsa ndiani? Ndibagere yedu. Ndiani arikuisa vanhu? Arikuisa vanhu. Nzvimbo iyoyo ndiani? Nzvimbo yagere izwa Bruma. Munda wedu. Hampinduri mubvunzo ngeibaba. Ndiani vanhu? Ndisabu. Sabungu ndiani? Nini sabungu ini? Sabungu dzotoro ndiwe. Saka ndimurusa wanhu. Injimbo ene munhu wakadzama kuenda wangu. Ndimi here murusa wanhu. Vanhu vapima. Imomo zviri musitendi. Mutendi hamuna munhu vamu. Hamuna munhu aripo pamutendi momo. Hamuna. Hamuna. Madi. Hamuna munhu vamu. Munakaenda wangu ngauti. Madi. Ibanga zvamutaura. Munhu kana akaenda kuhwake akakupai tsamba here yekuti ndatama. Ndikasangana naye muHarare. Akutengesa. Hamusi kupinzawo. Ndati zvakabva kunda kuenda kuhwange akakupai here tsamba yekuti ndatama ndaenda hwange. Ndikasangana naye muHarare nekushange. Mukorore handichakuiba ndatinetendi kuwangi. Nzvimbo iye ndagere yai. Hamusi kupindura bazvirupu. Makanyorerwa here tsamba ndiye kuti ndatama ndakuenda kuwangu. Akandaura zvebhari tasangana muHarare handichakuiba ndakuwangi. But ndoda mzvacho ndakuwangi. izvai bambo ndoda mudziko reshe dambudziko nderekuti munhu paakaenda haana kutaura kuti ndasarenda rendi ndaenda haana. Then kechipiri munhu ari kutema rendi iyi ari kutema chiti ndakapiwa nemunhu iyeye akaenda. Makapiwa nsambo akanga ari kwete umu mune here papakanyorana nasabu pasi pacho kuti tendi mapiwa. Apanga patakanyorana navasi makore acho manje apana patakanyorana. Makore kudini? Makore acho pakati panzvimbo yacho takangura kundogara sekuti sepanzvimbo atendogara saka haana kuzomboti pabaa samba yekuti asi wakanotaura kuti umime munogara panapa nditi unodukanira munhu aitizvo pasi pangu kazi hapasi pake paane munhu imimi garani ipapo munda ngewe ukatorwa ndiye umtona kuchisimba haane munda pautuma minda yake idoko kana kumubvunza kuti izvo waiganwa nani akambomubvunza kuti izvozvo minda yake uyo waiganwa naye ndiani haana kuda kundipindwa uye izvo vanhu vaivoo kana kuri kuenda kuti woko ndakambotaura mambori koko izvozvo uye mundipewa waona pachito chinofanira havada kuda kundipari kuti wauye kuona ndeiachotinofanira kusvika nanhasi uno zvakanizvo saura vanhu vaiganwa naye haana kuataura asi nene wandinogana navo wamozvenyi
anonzisamudzira ndiyemboma ndiyayoatsamu right to the village head Mugai, from the village head Mudzi. Ndanyora tsamba iyi pamusoro penzvimbo yedu yandaigara ikoko kuzinji. Nzvimbo iyi ndakaisira mhuri yangu. Ndakaoneka sabhuku aiwepo panguva iyoyo baba vanhumbi Mugai. Ndikakumbira kuti achengete nzvimbo iyoyo kuitira mhuri yangu ikoko kuzinji. Saka sabhuku ndokuzivisai kuti nzvimbo ndeyedu. Kana paine munhu wamakapa nzvimbo iyo ndapota dzosai kumhuri yangu. Ndini Samudzi. Yakanyorwa musi wa12/04/2020. Mkomo wake bamuno kwa digno 1975. Why? Akati ya baba munda mama yangu 1975. That was it. That's after 1975. I say go man. Men I know that never ramai no ko na mundo wake. Yeah, he knows some there but yeah. The first thing you pick the Munda. But I feel an open and keeping. I found my keep my go to a paper and get I've seen him along the back. I am around going to watch. Some kind the mind about how we did because Panama. Go younger. We're young. Let's go. I grew up. Let's go. I got to go. I said, go. I had to go. This lady, yeah, I don't go ahead or tell you. Yeah, kuti. Kana muli sabhuku imimi andisi akadhinda pa village yedu kuti ka Makapinda lini? makapinda lini sabhuku In 2001. Uindia. 2001. Anniversary. Isevile. Ise village but pakanyorwa tsamba ka isamba yanyorwa 12 April 2024 2024. Nikanyidzi. ndichitoisha sabhuku Como ngaba mna 75. Imbambo tsamba makapinda. Kunyanga anambo pa 25 wakabuda mukipa. Tsamba makaionipi. Akapia ndio mkoa kunyanga. Ndiye ndisabhuku kuti unyanga. I'm doing number. Paying number. I'm doing number. I'm doing Sampai sampai saya kan jadi lagi sama gua. Mana om ngomong sama gue mana api. Urus bapa baru. Fosa udah nyawa sama Jubias. Mana om ngomong sekarang akan ada untuk tak jauh umur. Apa sangat you can't say this is dubious kapane kuchipane chitindo cha village header it's like uyenda nechitindero chasabhuku akaenda akadhindwa nani imimi makaziziya chidhindo ichi ndechasabhuku ndechekumba kweimichi but chidhindo chasabhuka ichi meaning kuti kachidhindo chasabhuka zvikutaurwa nemurume ndakabhiwa nasabhuku zviri correct Kami kama tendo wakaenda zake. Hadi leta controversy.
ana no about samara on ebi wana mko moge bula magomba saya ngere saya saya tamne kwa ni wani saya ngere faida no isa ngere mama mama ndio mfata na go mera kuma faida kondo besi kudoge anga sio kondo ze alipo na tana ngai ko alipo ndo aga ngai ko tumeona upi jioni unepi alufo aiwa sambe moyo ni maji moto ndio upi baba nuru ba usema yepe moto hivi ndio sima moto sasa aiwa baba ini ni kesi nembo wewe tambali kuwara kana hasi kuwara kana hasi kudasi chidindo chakabvepi because chidindo ndo chine instruction yeland iri requested. Why is it that manje because same commercial ayena that document and I'm from the ni mo emere ngabe aiwa same baby munuzo baba uyu anyora ndi subs and this imimi message ya mani baba message iri kunzi mugailu kundia ndi yes, imi muri kutaura henyu zvamuri kutaura apa neuyu muchiti imessage and yakasimwa nemurume but still iri message ka to me ndikazi chinhu ichi chepafoni nechinhu ichi chine chidhino chiri authentic ndechipi chiri authentic ndechipi imi mani pachifoni achitona kana phone number ndikuzoti phone number ndiye here kana kuti haasi kana ndiani saka imi pamaiti imi muyo anetsa nekutora minda yavanhu achitengesa wakanga atora minda mugari saka sei mainyora muchiti anetsa ai bambo ndii makanyora muri vadere kuno tiri vari ndini mugai lukusabuku mugai ndipirewo message iyi kuna sekuru baba wagrade kuti mako kuno anetsa ave kutora minda ye1 ngechisiva achiti minda iyi akapiwa ndibaba wagrade vanhu vari mukipi nguva yehono saka nyaya iyi iri muzimbabwe jekesai nyaya iyi ndapota nyo andii ndingai saka which means wama muchotaura naye zvo asi toti baba wagrade saka imimi nababa hamuna chamakataura bambo imimi nababa wagrade hapana chamakataura makataura nemwana wababa wagrade because manga muchitokumbira mwana muchidziro mashoko kuna baba wagrade chiti pairesponse yababa wagrade izvo akasvikirwa zvakasvitsirwa masoko
Papa grade makadini. Makasimba. Wo muri mwana wacho. Ko mudhara wenyu ari padhuze. Asi padhuze baba. Ndi Mambo Mutaza. Okay, ndaida kuziva kana nyaya pane minda kai iri kunetsa kai ina luku sabhuku na anzani uyu na mako nyaya minda yakamira sei? Ndo zvakataura ndimudhara because pane tsamba imwe yakazonywa namudhara yakanyora musi wa12/04/24 achiti ndanyora tsamba iyi pamusoro penzvimbo yedu yandakagara ikoko kuZindi. Nzvimbo iyi ndakaisira mhuri yangu. Ndakaoneka sabhuku aiwepo panguva iyoyo baba wanhumbi Mugai. Ndikamukumbira kuti achengete nzvimbo iyoyo kuitira mhuri yangu ikoko kuZindi. Saka sabhuku ndinokuzivisai kuti nzvimbo ndeyedu. Kana paine munhu amakapa nzvimbo iyoyo, ndapota dzosai nzvimbo yekumhuri yangu. Ndini Samudzi, sabhuku Ndazi, village 7 Nyanga. Ndi baba wakanyora katsamba. Chandiri kuda kabambo yanga isiri nyaya yekuti sabhuku nabamunini wawirirane ba. Nyaya yanga iripo yanga iri kuti muridzi wenzvimbo azikane kuti ndiani. Kuti muridzi wenzvimbo azikane kuti nzvimbo ndeyani. Because tsamba iyi iri kukonfirma kuti munda ndewe kumba kwenyu, ndewe mhuri yekwenyu. Yes, pamudzi. Ndozvairi kutaura. Aiwa, no, because inini chandinge ndichiitira nyaya idzi ka. Handina divi randakarerekera pa, asi ndinoda kuti zvinhu zviitwe zviri correct. Because imimi tsamba iyoyi ndiyo yakushanda mukoti. Ichinzi mukoma akandisiyira munda inini ndichengete ndeapo mbeteni. Munda ndewedu. Sabhuku uri kuti aiwa munda handi wakomba. Munda munhu akatotama akaenda akasarinda munda. Ndosaka ndakuisa vanhu. Because pane issue yekuti sabhuku uri kuzipo paarea watoisa vanhu uri kutengesa. Ndo zvekutaura muno.
But kama isusu tinolidwa nemutemo. Mutemo unoti munhu kana akuenda kana asina kusiya tsamba yekuti ndasarenda munda ndaakuenda munda iya unoramba uri wake. Saka izvozvi makatosiya tsamba yekuratidza kuti munda ndewangu handina kubvira ndapa mumba ndewe mhuri yangu. Saka hatikwanisi kuzvichinja zvokuti titi aiwa sabhuku iwewe chipa hako wanhu asi paine tsamba iripo inoshanda mukoti kuti anobvira ndamupa munhu mumwe. Dzokorai futi. All right, zvakanaka, thank you. All right, zvakanaka, thank you. So 14 November. Yeah, this woman. I have to lie about it. Yeah, okay, you have to get it. And wait. So 14 November. Right. You see, question yangu imeyakuti baba. Haina kuona nzwa. Kuti question yangu inochuya kuti kana ari kuti imimi cash ndiya. Cash ndiya. Ndiye sabu ngani? Sabu gani ndiya kapo?
Oh. Nyamunda ndio kwa nyamunda hiyo kama sasa kada kwenda hiyo tunamtiza na Mambo. tena hiyo kwa ndio walio wakumja watu uyatumbo mziki wewe kaka hiyo yote ana mgana na muwa mko bamuzo ti kwa ingana na bana manasi ana kuenda nasi so zibe nikusa ndenge naye au funza wa mhandisi kwa basi yasi ngo kwa wewe kuti ana mgana na muwa mko wanambo tweki Wozga, my question yako yapi kutika? Kana zvinhu zvakaitika imi musati masabu. Ko muri kuzvichinja pakudima. Tareti. Apureda. Takuta sa samudzizvo. Ndima yakurendi. Bodi samudzi anogrambo ndakanda papo. Amen. Mosi mgai. Haruzi mambeki ndi mai wangu. Tandiuza vile kuti samkoma wake samudzi akauya 1970 ndashambi. Auya kutaka kugara. Akabva auya kwati kuhandazi yake. Akatoka mgai. Abva apo kugara muyadi yani. Ya tito ya baba. Akagara ku 70 kusvika 76. Saka nguva yacho pakauya baba nasabhukwa wangorukana. Mbai wangu namunekazo sabhuku. Kuti mai wangu akatondwa ari pamuviri yaika kubako kwapazi. Saka 76 akuda kuti kusvika riri kugara baba yadiyani mambamba. Abva sabhuku kuti abva sabhuku ndakabva vachiti gara. Pari pamuti wari wamai kuti wakarukana. Saka mai akabati haupi munhu wangu pa. Mai bari mari vaone vakashisimba. Ndikatosvika uchiwana kana zvidhina. Mai bari mai ngode zvidhina. It was 76. It was 1976 mama. Saka ndaitabuda mukibi baba vachitoa mwoyo. Vaboni maraisi. Vanhu kutamba uri mamina. Saka ndakazomboya. Saka kwanga aripo iye makeshi. Kubva 1981, 82, 83, 84, 85 saka kubva. Munda uri baba vari. Baba vari mai baba vakuita ndaikuru. Kuti aise raisi. Munda wakasara wacho wakupiwa baba unini kuna baba. Kuti adini. Munda baba akabvaza pamuroro wake, mfunda wake. Ndautori pamunda wacho muroro wacho. Ndavasi mama bana ndori. Futa waweza huko. Samudzi kuti mukoma kwagara pasi kuziva. Ndiye ntauri. Parutaura kuti vakapiwa mai nini akauya kuna baba. Bati aindi baba vangu ndakogara. Abva kuwebsite. Apasi pakagara usisa mudzimu. Kutori kuti Izwai pamba. Nyaya yangu mutesa kwakusina. Muridzi wemunda wakanyora tsamba. Kechipiri muridzi wemunda ndiye ataura pafoni. Achiti munda ndakapa kunani? Keshi mukabvuma kuti Keshi ndiye sabhuku ngaripo before imimi. Uyu achiti ndakapiwa munda nani? Saka zvikuru takarima munda makesha yari ofended asingarekotiwa. Baba vafanira kuti ndo chikoro. Uya ngarise kuti katomba anobva kuti aiye munda baba. Kuvaza tanga 2021 pakuda bangu. Futi kuti apatsira nero. Uya akazande tieto. Autera mai wake. Kugara bauta kuti kaita akakuda. Akautira mai wake. Akauya nana wana wake akachika kana dzimba nini wake. Azipa makeshi vatavaza kwa makeshi. Akatika towadzinga kwachika. Akatipia futi baba kuti iwe yone sana koma ndogara baba vatikwati twako. Etopia futi baba. Yabina rega kuti isa kuruma aripo mupenyu anogona kuyaita chitaura naye kuti handi akapiwa muda wake. Aripo mupenyu. Akapiwa munda aripo mupenyu. Mupenyu. Akapiwa munda. Sabhuku aripo mukoma aripo. Aiwa. Ndati kana paine akapiwa munda wamuri kuziva imi. Saka murude. Asarenda munda mukau. Ndati akapiwa munda mati muri kuziva. Mupenyu. Mati muri kuziva. Asarenda mukau. Ndati akapiwa munda mati muri kumuziva. Saka ndakuda muridzi wemunda imimi machada kuona
ndauda muridzi wemunda neuyu tochibva taziona kuti nyaya chakamira sei. Imimi hamutorimo munyaya mudare munoma ndoya imawaita basi pena but handimainyaya chiti pai muridzi wemunda auya munda tochipedzerana no somebody tazoyaka rakanyurwa iyoyo asi tazoona kuti handiomenyaya rakonyurwa mujaja iwe uchazouya wapako kuti uri kutengesa munda machero ndopo uchazopindawo kana tambozwa kuti muridzi wemunda uti aiwa zvatopera nayambo ndakutaura pamusoro peitanditeramgai saka pamusoro imamo nemakurukota ndoda kutaura pamusoro pemunda watisvisa nhasi kuti tiuye kunoko. Munda wotazi takaenda kwaishezi wakatongwa bhozi iwewe mudzisiyana nemunda wewana handiti. Saka zvadaro samudzi akanga asima zvirimwa akaisa mikoko munzvimbo iyoyo. Saka akazi enda wabvise iwe samugai tiri kukumbirawo kuti usateme zvinhu ba ita kuti munhu abvise zvinhu zvake. Saka iwewe uchienda kushanda munda wako. Saka mushure maizvozvo takatanga kushanda munda. Samudzi aienda kumunda ikoko masimwa mabhanana. Obva atora Bennett kwakutema mabhanana. Mushure macho mukwasha uyu akarora mwana wangu. Obva akumbira baba ndiri kumbira kuti ndirime. Tikatomupa mumunda manga mirimwa nditezvara wangu inini mabhanana tikati choise zvinhu zvake zvokuda. Akarima mabhanana majumbe ake. Saka samudzi nyaya takayazodisisa kunoko aienda mukomana kana asimuka mumunda kana asipo anoenda mumunda usika usilasha majumbe mukomana uyu akaisa mapegi ekupega mumunda imomo. Uyu murume uyu akangomusvikira rimwe zuva iye utagona kutaurawo kana zvichibvira. Akangomusvikira rimwe zuva akati iwe uri kuita nakuramba uri mamunda wangu. Atitomboumbi mukara yakutaura because munhu wenyu. Alright, munhu wenyu. Saka akabenefita kubva kwamuri. Because chiri kunetsa iti kuti nhasi uno muri munda ukazi ndewamapo uyu muchamuiseni ini ndiri makamuisa pasi pake ndo zviri kunetsa izvo ndo saka makutakura kubva kuya naye. Saka aiwa isusu tati chinyararai henyu muridzi wemunda ndiyo takutsvaga uchatititaurira kuti munda ngewani. Asi sofa muridzi wemunda watati kuziva wakaenda ndiye une tsamba iri papi iyi ndiye une communication iyi because sabhuku chinondinetsa chinondishupa musasoburise batu matsamba mazwa sabhuku musasoburise batu matsamba mazwa pamwe tunokusungirirai tumatsamba. Aiwa ndimi mauya zvisabhuku netsamba handiti ndimi mauya rechivechi ndimika ndimi mauya futi neaudio ndimika ndimika ndaudza kuti ndikubatsirei kuti ndimika asi handimi futi here makuti muridzi wemunda tinomuziva handimi. Awarume watatu wawiri kana kuti muridzi wemunda tinomuziva mukoma wani
tichawe ngaawe yakaiwa kana muchitomuziya here ndiye muridzi wechi wemunda ngaadini ngauye kunyaya yake atidini atitaure ndo ndakuchibvunza angu shamwari yangu sabhuku kuti sabhuku sazodaro kwamangwana ndiwo auya nemafoni meseji aya awaitaura nemunhu uchiri ndiye muridzi wechi wemunda the same person iye ndiye anyora futi chii tsamba iyi achinyora futi kunani kuna sabhuku andisika asi izvozvo izvi maakuti uyo ndafonera uyo haandiye asi ndiye maitaura naye pamameseji sampostori masazondura maizwa nyaya yangu nduku maizwa maunza these papers is evidence in this court yekuti muruziya zvomukutaura andisi but you are the same people wakuramba futi the same evidence yamauya nayo maakuti aiwa muridzi chai uripo ko uyu mamuchimbokomunikita naye uyu asiri muridzi mamuri komunikita naye pakudii hatizvo watutaura ndiye ane tsamba idzi watani ndiye akanga arogaiva ndiye ane matsamba idzi netsamba idzi alright, it's okay, gentlemen, good day. The guy wakumana tipei zita remukomana uyu namba izidzo idzi tipei namba izidzo maita audio nadzo izvezvekuta uyu mwana handisi uyu mwana uyu pamamuchikomunikita nefoni yemwana nababa uyo ndafonera mwana achitaura zvanga ruzivawo zvataurwa ndiani zvakataurwa ndibaba handisi imimi wakazoisa kuti audio yama muchibvunza iyo baba muchitaura baba handisi baba akazotaura kuti ndakasarenda munda kuna keshi handisi anowa keshi ndiye ari kunzi neuyu ndiye akandipa munda aive ariye ndiye angandisamu before imimi baba yonesai nababa tozokudaidzai nawe wacho nakeshe wacho andei tokudaidzai aiwa endai papo bye bye